Naiwe weakness. Is it true? Kuti vanhu vauri kupa mota hanzi vamwe vari kuita cancer. Muri kuisei mumota dzavo? Asika project kekugemura vanhu. Watumwa nani naiwe weakness? Imbaba ningimi, baba munana imi. Baba munana zvaita sei? Muda kutipedza. Matumwa naniko? Ko muri kupirei vanhu cancer? Waida kuchekeresa futi Dezi. Akaita tsaona. Kapfupi akakoromoka futi nemota. What is happening with you weakness? Mari yako ine ropa here iwe wishi. What is happening? Njengoze. Urikuhanda negemensi. Urikuhanda nenguo chena. Manje nikuhanda uriburisa manje. Iri hero kuvanhu. Vanhu we, hanzi vanhu vari kuita cancer. This is coming from high source of the presidential state house. This one rabuda kumasi very very close source wangu CIO. Iwe ndiana ari kukutuma. What is your agenda? What is your vendetta? What is your weakness? Pedze zvanhu vakukuomberera maoko kuti mani dodious cabias.